God bless you. I'm sure. Chada ndi teacher pamsorope the wisdom of God. Uchenje ero lova kunamwari. The wisdom from above, right application of knowledge. Wisdom is not about the right application of knowledge. Ruzivo tinogona kuva naro, but applying it when it is necessary. Ozvinoda chinhu chinonzi wisdom. So I'll read from the book of 2 Kings chapter 4. Now a certain woman of the wife of the prophets came unto Elisha saying, Thy servant, my husband is dead. And you know that he feared the Lord. But the creditor has come to take his 2 sons to become his slaves. Yes, okay. So Elisha said unto her, What shall be done for thee? Tell me, what do you have in your house? The handmaid had nothing in the house except a jar of oil. Then he said, Go borrow vessels from all your neighbors, empty vessels. And when they have come into thy house, shut the door, you and your sons, and pour into the vessels which are made full. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and the time and the opportunity to minister your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. The prophet. So along the instruction Elisha is an anointed prophet of God. Solution. Go and borrow vessels. But the rest of the story mafuta akawanda wakatengesa wakararama wakakava chikule chavanga vainacho vanyandika kubata ne instruction yaakapiwa yanzi iyo kana wakumbira zvitini from your neighbors shut the door. Kana wakumbira zvitini from your neighbors pinda mumba uvhare door. Why closing the door? That's where my teaching is today. Kune zvavakavhurira door zvipi zvekuenda kunokumbira zvitini. Vachicha vanovharira door when they began to exercise the word of faith. Why? Nokuti kana door rakavhurika wavakumbira zvitini zvakawanda vakaona uchiedza kudurura mafuta mashoma muzvitini zvakawanda, they will come to you to advise you. Simple logic. Haugone kukumbira ma-empty jars 50 iwe une a small bottle, but chisina kunaka kwavari. So community kana kuti ma-neighbors, they represent the world. Nyika zvairi ine zvainogona, ine zvayakanakira, zvekuti as church if we close our doors in every sector yezvinhu zvatofanira kudzidza kubva kunyika, we can miss the point or miss the mark yekuoperate fully in the kingdom of God. Inofanira kuti scientifically ukada kuona kana munhu arumwa nenyoka aenda kuchipatara, the antivenom yacho ine chekuita nevenom yenyoka yacho, zvekuti vanogadzira the antivenom vanotora the venom kana kuti vanotora the poison yenyoka kuti vagadzire mushonga unorapa munhu arumwa nenyoka. Pana anoziva we vhege ronyanyurasika sterek right. So antivenom vanhu vanenge vaita a start concerning the poison yenyoka kuti vagone kubuda nesolution kana munhu achinge arumwa nenyoka, which means the poison pachayo iri dangerous, iri poisonous, but also is one of the key yekuti tikaita start tikavane knowledge tinogona kubuda nesolution kana munhu arumwa nenyoka kuti timupe timuinjecte solution. But yabva papi pakustarta nekuunderstanda the venom, and the venom yobva yava part. Okay, they don't download the do in our times. Vaccine inoinjectwa mumunhu ine chekuita nechirwere chiriko. Saka kana uchinzi kwani vaccine yacho kuda kuti vakatotora chirwere chacho ichocho ndokubva vashanda nacho mumalebhu, ndo chinoinjectwa mublood remunhu, ndo chinenge chakunzi vaccine. Kuti vaccine inotanga iri problem, but nekuda kwenknowledge
knowledge ruzivo vanhu vane zvavanoita scientifically kuti vapedzere vabuda nechinhu chinonzi vaccine. So vaccine pachayo chirwere chakashandwa nacho zvakanaka kuti chipedze chirwere ichocho. Kana unozviunderstandawo? Izvi kana zvichinzwika then I can flow better. So scientifically vaccine kuti ivepo vanenge vagona kudhila nekuongorora chirwere chacho chiripo, voziva zvavanotora nekuita pachirwere ichocho, chobva chava drug rinoinjectwa mumunhu kuti ave resistant kuproblem iripo. Saka solution yechinhu chinonzi vaccine ndo yeshadow picture zvandodzidzisa nhasi kuti Elisha ataurira mukadzi uyu kuti enda unokumbira zvitini from your neighbors, but kana wakumbira zvitini pinda mumba and close the door, uvhare door rako. Pachekutanga kuita ndechipi? Learn to respect the world, learn to respect the neighbors. Open your door, go and seek empty vessels, but kana wawana zvitini, you must know the right time to close the door, which means don't operate under a closed door all the times. Pane nguva yekuvhura door kuti upiwa zvitini, netime yekuvhara door kana wakushandisa instruction yawapiwa kudurura mafuta. Jesu unoti kutenda kwenyu kukasaita sekwemafarisi hamungagone kupinda ushe hwaMwari. Zvoreva kuti Jesu vaiona beyond, kana kuti aiona the other side, rekuti kune kakuva serious, kakuva dedicated, kane vanhu vakarasika, kari kushayikwa pakati pevanhu vari correct. So by nature munhu akava enemy yako, kana kuti munhu kasamugamuchira zvakanaka, you always close the door pa whatever zvaanoita. Why? Because munhu wakavenga hagone. Let's be real on that. Munhu wese wakavenga kana akaita chinhu chakanaka paura uchione chakanaka, nekuti ruvengo runoisa ekava pachinhu chinogonekwa. That's why Bible richiti love covers a multitude of sin, which means kana une rudo nemunhu haatadze, even akatadza mauya haonese kutadza. So just uri kutipa a balance pasoro pe knowledge yekingdom. There are things we need to learn from the world. Yet atiri panyika ino asi atisi nyika ino, but pane zvepanyika ino zvekuti ukaignore zvinokutadzisa kuunderstanda zvekudenga. That's why Jesu mukudzidzisa kwake aiticha anonzi maparables. What is a parable? An earthly story with a heavenly meaning, which means I want to connect with you pazvinhu zviri earthly so that you can understand zvinhu zviri spiritual. Which means if you miss the earthly, automatically you will not understand the spiritual. So danger yataita tinoperate under a closed door. Ichokwadi kuti nyika yakaipa, but munyika yakaipa ndomakawanikwa mhandara Maria akatakura Jesu kuti nyika iponeswe. Pamazuva ano Mwari wawanira Noah favor. Migosheri miti yakashandiswa kuvaka the ark yanga iri panyika pacho panonzi panga pashata. Noah chaakapiwa measurements kwete miti, zvoya kuti nyika nekuipa kwayo yanga yakamira solution to humankind. So there are times yekuti we fail to operate with wisdom, while we are too spiritual and earthly useless. There are things we need to know and learn from this world. Zvinogona kutibatsira kuti tioperate zvakanaka in the kingdom. So instruction yapiwa mukadzi zvanzi kumbira zvitini, but kana wakumbira wakudurura mafuta, close the door. Which means there is time to open your door and deal with the world, but there will come a time you need to close the door. So we are not supposed to close the door all the times. As I'm preaching now, we are broadcasting live. Chero munhu kunyika kwai chero. Right, I'm going to follow. There are people watching from America, from Australia right now. This kind of technology, I see Bible, they're thinking it's good to show family. So we borrowed this idea from the world, but we are not using it for the benefit of the world. We are using it for the benefit of the kingdom. But here in social media, they post useless things and selfish things.
Chataka borrower. Ani shavano posta nepita. Chataka borrower is a system to broadcast. Sakapani mamono tayo. Asisi nyakuna mataino basani jesi. Sa wamonga shilo pa extend yakuti maiki chayo awaide. Makitari chayo aladi. Wano una satadi. I'll take you to the garden of Eden. Wakai paka pina munyoka akafurira vanhu vakadzingwa. Vanhu vakurumwa nenyoka murenje. Mwari vakati kuna Moses gadzirai imwe nyoka. Vachatarisa panyoka iyoyi vachararama. Chairaramisa vanhu chii imwe nyoka. So which means if we operate under a closed door, zingota kunyika ndekunyika zvekunyika ndezvekunyika isitova kunamata icho kwadi hatina kufanana nenyika but tiri panyika ino. There are things we need to borrow and there are times we need to close the door. Saka danger yataita we always operate under closed door to an extent yekuti wasi wakaipa achiedza Jesu anotishangura mapwe chive chingwa. Kuramba kwaJesu kunzwisise haana kuramba nhau yechingwa but akataura a percentage kukosha kwacho achiti munhu haangararame nechingwa bedzi. Haana kuramba chingwa. Ati chingwa chirimo muequation yekurarama but it's not all. The problem yedu ndeyekuti we have closed the door for bread and we always say nakunamata nemoyo wako ukafa uenda kudenga. There is a life to live on earth and there are things you need to do on this earth. Panyika pano haisi program ye passing first. Panyika pano pao tine assignment. We have got something to do for the glory of the Lord. So danger ilipo ndekuti tiri kuoperate under a closed door. Hatina chatinoda kana kudzidza kana kuita borrow from the world. Tiri kungobhiliva kudaiwa kana uyo achinzi achakombolewa mafuta achawanda. Hatinene kunyika. Instruction yati go and borrow your vessels from your neighbors. Kana watu wazitini no time wavura door kutumwa hadi pekudurira mafuta. But kana wamumba, that's the time to close the door. So danger by ingoli beds. We have closed the door all the times. We don't want to talk with them or to talk to them. Chatino kufunga nekuda ndikudizwa. Blessing yako miracle yako ine chekuita nezvinhu zviri panyika ino. Unozvara kuti kudenga kupore munhu, kudenga kurorwe munhu, kudenga kuparidzirwe munhu. There are things zvekuti if you miss on earth you will never recover even in heaven. Kuna Jesu zvikanzara umukadzi akarorwa nevarume 7 vachifa kana taa kudenga nyaya yenhaka inofamba sei. Jesu vakubva ataiwa kudenga kurorwe munhu tinenge tine mitumbi yengirozi. Which means kune vhangeri repano kana iri nhau yemarriages and everything ordained by heaven. Blessing yaunoda zvese zvaunoshuwira zvine chekuita nelife yako pano. Hakuna mota yauchada kudriva kudenga, hakuna imba yauchada kuvaka kana kugara. Iye ndiyakutonokuvakika. So which means if you miss certain things on this earth, uchitomuzoti andokururama kwacho handinabasa nezvese, you are failing to utilize the wisdom of the kingdom. Kana Jesu achiti munhu ararame nechingwa bedzi, ari kuti program yechingwa ichiri valid, but it's not all, but it's part and parcel yekurarama kwemunhu. Chingwa handi zvese, but ukachishaiwa uri spiritual uchinamata unotofa. Hapana munhu akararama nebhaibheri asina kudya. Kudya zviri earthly, zviri panyika, zviri tangible, iprogram inechekuita nedenga racho. But tasvika pastage yekuti munhu anodzivisa zvine basa rese kukuenda kumusha kunozorora. I believe nekuenda kumusha, I believe nekunozorora, but pane nyaya there is a life to live and life is a gift from God. Mwari ndiye anopa upenyu. Dai program yaMwari rekuti munogara musha kudenga pana babana dhiri ainofanirwa kurega kutunza pano onogarira ikoko. Sei munhu akatenderwa kuuya panyika. There is an assignment, there is something to do. So the devil paanotifaita haadi kuti timbovhura dombi chake. Iyo yangu ndine chingwa bedzi anobva zvechingwa siyana nazvo.
So you look at this time. Ukatala pamusoro pemba. What done? Kana kurorwa. Wala tumafundiswa mazwano. Wakarasika wasevu vangerere kudenga. The truth is, watu alinga achidaro alikumba kwako. Jemba hadi patikule kwa anogara. Jemari hadi anayo muhumwe isheshi. That's being unfair. Why are you closing the door to others? Why? Nobody can only landlord. You can apply how to receive your house. Sure, uno boy can only vote and send that tanga. Why? Because he bet on you. But I know all Janus what time one la nyasha remember that sikaipa. So atifanane. Usati shoko kombure wewe ukanzwa Solomon akita zina maturo anga anazo. Solomon pano dileze zina maturo anga anazo. Aito torari pa sofa. Kune mumo ufunge zine maturo baba runo tinaka rurama. Anosira naka kuwana wewana. Momba hata nakacho mwea. Abraham was rich in silver and cattle. Mwari wacha anungomira jemweya. Over ati ndini mwari. The God of all flesh. Silver and gold. When the church and spirit. Silver and gold belongs to me. Mwari bani bani kusimango tara jemari. Atauri jemweya ja Abraham ja Isaka. Bale bani oti silver nintarama. Eshangu. Iyari mwari wana simbosa kakendeka. Kecha nuida. So when you don't know how to balance or to operate under a closed, or you don't know the time to open and close the door, unapensira wane problem, you're only spiritual. And what today Marando nani flexity, Gamba Titi Zamari Zakari Kwamurusio. Baba Rawari not you must rightly divide the weight. Kana Jesu ati munarame ni chumba beti, so that is a chumba shinotokosa. Sala chona tunaishwa na mwalimu garden. Anakunzinamata, anakunziparita, akanziitwa. Eating was the first gospel preached by God himself to humankind. Wari kwa kutombumira kuparita zhendingi zemwesh, kwa kuti mungaru ichikafu. Ichikawa pasi hapa, service yatopera. Kana yora manutsa hata maingo nila kuti eating. Upon spirit, upon eating chat. Why? Because the life you live here in two dimensions, the physical side and the spiritual side. Okay, you know the physical, you can even die. Unazana Jesu baakati fila pamchinji kwa. Chakarwele wa pamchinji kwa usimweya. Inyama. Baba roto tia achifa pa cross ano tifaka. Unto you I commit my spirit. Mweya unambo tifira. Asi haite itazwe mweya. Bachakafa inyama. Kanataka poneswa ni ropa rake. Ropa rinoto tiponesa pa mweya. Ilo ropa richito ilera rishibatika li tangible. So that good is tangible zinobatika. But there's spiritual meaning. We need to balance. Kubalance akudi. Kana wakumbila shitini from your neighbors. Wakudura mafuta action of faith. Opa uno farato. But action is real faith in the physical. Open the door. Kumbila shitini kwani. Wamumba kifarato. Wayu farato. Wana wa shitini ganasho. Eni watu ni batira. But kana kwa kuita kuri spiritual pepamwea. Kuloti manda faith. I don't need their advice. Why? Because anakutenda sekwandi inako. Elisha kuni indura mafuta shitini shakawanda. Iwa alimashoma. Ya a program of faith is in the physical dimension. But I don't tangira pa program of faith. But the program in natural. Go and borrow vessels. Waliofuka kutiponesa jika yaipa. Wakachaga mulupanyika Mandala Maria. Wakatakula pamili pa Kristo. Mungu. Wakatakula mimba for 9 months. Kuti wani waponeswe. Akabeka chinobatika. Kuti wani wagone kuponeswa pamweya. So pani patofana kubereka chinobatika. Kuti chinishe mweya siendeka. Munhu ararame nechingwa beti. Zvora kuti asi kuramba nyaya chingwa. Ari kuti you must learn to balance the two. Anorarama neshoko nobva kuna Mwari. Uye nechingwa chacho.
nokuti pari kuti beti ana kuti chingwa achina basa. Wala bhaibheri rakuticha pamusoro pefasting. Fasting akusi kushache kudya kumbomira izvo zviripo. Kurati iprogramu yevanhu vanowana. Sorry vanenge karafu but ndizvo. Fasting akusi kushache kudya. Fasting kumira kudya zviripo. Mishona inototi kuzvinyima kwete kunyimwa. Amai vaenda kune muprofita. Vapiwa a prophetic message, a spiritual message, inoita kuti pave nemiracle. But vaudzwa instruction yokunzi kana mapiwa zvitini, mapinda nazvo mumba vharai door. Because there is time to open the door and borrow vessels, and there is time to close the door when you act upon the word of faith. Saka ukavhara door all the times, you will miss the mark. Tine zvatinogona kudzidza kubva kunyika, hatisiwe nyika ino. Asi tiri panyika ino. There are things on the ground. Zvokuti tikasashanda nazvo, zvakataurwa naMwari zvati hazviitike. For example, Mwari vasika Adam. Creation is a spiritual dimension. Formation is a physical dimension. That's why Genesis 2 verse 5 ichiti Mwari akatendera mvura kunaya panyika nokuti kwava kusina munhu unorima mubindu. Iye munhu anga asikwa Genesis 1:28. Say Genesis 2 verse 5 ichiti kwava kusina munhu. Waitaura the type of a man, a physical man. That's why vakazorenga pamberi noti then God formed man. So man was created spiritually and he was later formed physically. And the man formed physically is the one who can take care of the garden, not a spiritual man. So you can go spiritual. Usina understanding yekuita in the physical. Unogona cause a drought in your life. The first drought in the Bible haina cause one devil. There was no man to till the ground. So the Lord did not cause the rain to fall. First drought in the Bible haina kukonzerwa nemadhimoni. Yakakonzerwa nekuti kwava kusina munhu wenyama. Yeti kwava kune munhu wemweya. So kune zvokuti ukasanzwisisa panyama, your heavens will be closed. Kune zvokuti ukasazvibata nekuzvinzwisisa panyama, unoperate under a closed heaven. Iwe uri spiritual. There was no man to till the ground. Why? Nokuti purpose ya Mwari yekuti pave ine garden laden. Saka chinoita kuti pave ine garden ndokunge pana gardener. Garden ikashaya gardener, it tends to become a jungle. Garden reHarare vashandi vekanzi vakaita strike for 3 months rinoita sango reHarare. Because what makes a garden is the gardener. So because Adam was not yet formed in flesh, he was a spirit being. Genesis 2:5 bayat, the Lord did not cause the rain to fall, which means there was an artificial drought. Sure, kuti hakuna a physical man who can till or take care of the garden. I remember last week talking about this area. When we bring someone to the church to teach on the physical matters, wanaona church yarasika rola imichinjikwa Jesu azvinani basa rese tikuenda kumusha kunozorora yeti tikati vada kuenda nhasi simudzai maoko tikabata pfuti hapana nosimudzi mudambochovha muchiitei muchida kuenda kuti mauri mune kasensi kekuti life is a gift. I've given life by God to live on earth. Nekuda kwekuti there is a purpose and a reason for that. Kana rakavharwa all the time. Zvinoita kuti zvimwe zvatinoshumira nekunamata kuti Mwari itai hazviitike. Nyangwe Elisha ari a true prophet of God. Mafuta achawanda chokwadi, but haana macontainer Elisha. Elisha ane power, the anointing, but macontainer they are in the world. Zvitini zvako zviri munyika. So number one key yaigona kunyima mukadzi mafuta akawanda. Hakusi kuti prophet havana power. Inauye kuti ndiye ari kunokumbira zvitini. So the way you talk and relate to people can be a picture yekuti uchawana zvingani. Nekuti vamwati kutaura ugone but unomunamata straight. Musociety mamunogara you are a problem, but you believe God for greater things. Yeti kuna zvinhu zvombe zvichangoitwa naMwari. Waona kuti unofamba sei nekugara sei nevamwe. Shoko rekuti anokumbira zvitini rinongoreva
kuti nyaya iswa pa maoko ako matauriro ako nekuleta kwaoneita nevanhu mucommunity. That's why it's so valid to respect munhu mupenyu. No matter umuziva akafunda hana bvakupi. It's so valid in the eyes of the Lord to have respect for each other. Why? Because hauziva nezvitini zvako. Mukadzi paakanzi enda nokumbira zvitini musociety, miracle iri yaiswa maoko mako kuti kana uchitaura nevanhu vashoma. Remember, she was a wife to a late prophet. Nekudaro kwekuti aiva mukadzi wemuprofita, zvichida anga asingataurike naye musociety, aizvinzwa kuti mai papa mukadzi waprofeti. Saka community yese anga asina kana munhu waireleta naye, aishaina nekuda kwestatus yababa. Kana uri mukadzi wadokta, remember one thing, murume wako ndiye dokta kwete iwewe. Akafa certificate amutambidzwe. So learn to respect and interact with the people on a good note, despite kuti murume wako anoita nezvei. Murume wako akanzi engineer, iwe hausi engineer. Akafa wamboti mudzimai wacho asara chimupai macertificate acho. No. So no matter kuti uri mukadzi wangu, learn to relate with the people on a good note. Nokuti mukadzi wemuprofita akazonokumbira zvitini kwete nevamwe vaprofita mucommunity. Handiziva kuti aigara sei nevamwe, mazvinogona ndipatinuwa in the picture nekuti nhamba yezvitini zvaakawana ndovanhu bedzi vaireleta navo. Nokuti ndwa ini chinhu chikanzira hachina basa. Uriwo kuchikumbira kuna mumwe munhu anongokunyimira kuti hatizivani kana kuti uri munhu anoshaina. Unozvara kuti mwana uri kuimweyo kana anayo unosvira tsvaga mari utoendewono kuna anayo izvezvi. For example, chiyangu anayo mari yauri kuda, unadi kuenda kuti ndara ndipe mari, unotoziva kuti hatiwirirana hatizivane, saka hazvisi valid. Chese chauri kudayo kune munhu anazvo. Sei masiva mari yauri kuda nayo, hadi uda start kuna anayo izvezvi. Pachinoita kuti usaende ikoko hamurilete, magara hamutaura, hamuzivana, hamusekemesi. So mukadzi panze nanokumbira zvitini ari kungonzi miracle yako manje yayubva muukama hwako nevamwe. How you relate with others in the community. Sezvo waiva mukadzi wemuprofita, handizoti waidadawo zvakadini netipaunga vachiri kufaya. Imagine kana munhu achinzi mukadzi weminista, ane vanhu vaanogona kusarudza akasataura nawo, kuti pakadzi miracle yako yani chekuita nekuenda mumaraini maunogara uchipiwa zvitini, ega handinobva ndanyura, hakuna anombondipa nekuda kweunhu hwandaita. So unhu hwako hwanhasi hungangova a blockage to the blessing for tomorrow. Mararamiro ako nemagariro ako nhasi angangova futi a blockage for the blessing Mwari yada kurinisa tomorrow. So learn to improve today. Ona vanhu sevanhu kuti chinhu chandakaona Mwari chavatirata kuti hachisi permanent. Kutambudzika kwemunhu kuri subject to change at any time. Kana Mwari vada zvavo, upenyu hwemunhu hautore nguva kuti hushanduke. So munhu waunofuratira nekusema nhasi inhau yekuti hauzive mangwana. But ndingokupa warning from this text. Kana mukadzi akanzi ndonokumbira zvitini mwaunogara, iye anga ari mukadzi muprofita, akaomeserwa nokuti kana dhati vari prophet, pamwe pacho hautaure nemunhu wese wese, unochinya nekuda kwestatus yemurume wako. But munhana unokumurisa munhamo wanzi kupima zvitini kumaraini kwaunogara. So chakangolimita ipapa aitaura nani, aiswera nani, waiwirana nani. Dora kovhura unokumbira zvitini, dora kovhara kana wapiwa zvitini. Kuti pari kuda wisdom, time to open the door and time to close the door. Reva kuti mulife usararama upenyu hwekugara wakavhara door all the times. Gara wakavharira vanhu panze nguva dzese, kune chinhu chinonidhawo wakavharira panze. Zvino kana makatocreata system yekuti hakutaudzane makavharirana panze, wabloka kuflowa kweblessing yako. There is time to open the door
and the time to close, which means we are not supposed to operate under a closed door all the times. Mwari wakatipa Jesu kuti atifire pamuchinjikwa. Chakabva kudenga ndi Jesu. Chakawanikwa panyika i-cross. Cross is a man-made wood. Kureva kuti the earth yakaproducer yakaprovide a cross. Mwari wakatipa the sacrifice. So which means the cross is always from the world. Denga litipe muchinjikwa. Muchinjikwa wakavezwa nevanhu pano. Chatakapiwa nedenga neJesu mwanakomana waMwari. That the earth will always provide something for the people of heaven, for the people of God. So now we have closed the door to the world. We are not operating with wisdom. There is a time to open the door and a time to close. Why? Nobody can mukati kumbira zvitini maraini maunogara. Vaunotaura nao nekuseka navo. Bora anogona kukupa zvitini zvacho. Kwete munhu wese. So my empty jars are valid pamiloko yomukadzi uyu. My empty jars. Kune vanhu vari empty. Vanoti hana basa, hana brain afunge. Ndozvaunofunga. Ane basa, anokosha. Vanenge panongodiwawo zviri empty pane imwe nguva. Pane nguva yekuti zviri empty zvinenge zviri pademand. Ndozviri kudiwa panguva iyoyo. Ukabvunza mapolitician anotipupurira kuti kuzoraiza kwaone kuti ikweso. Vanotaimira vanhu vari empty so. Vanoshandisa. Vanokosha aiwaiko. Kana utausika kuti politician andoziva kuti kusimuka kwangu kune chekuita nerimwe gema riri empty. Unongoti kireti yenyu mhanya makadai, kireti yenyu mhanya makadai. Unoona zvirikutopora. Pari pekuti vanofunda havashandisiki. Pari pekuti vanofunda havashandisiki. Ndomwe unoziva rekandizisiya. That's the reality of life. Arambofa vakaenda pauniversity voti mastudent garapo. Masikati kwayo mhanya makadai. Aya vanofunga vanoti vapedza kumwa kubvunza kuti indako. Kune type inokuti kuti kana uripo kuti utaenda. My empty jars are invalid pa miracle election yomwewo. Chiyemti chinokosha. Kungoti nguva yacho kana yakwana ndoba unozvizwisisa kuti timu lero risingafungere ndofana kachiprogram ichi. Anenge karafu but ndizvo ufunge ndizvo. Vanyatsotsamisa votaurisa kuti ishuwa. Vari vanongodiwa ane dzisingaite musha. Kuti zvinhu zviite musha. Nokuti vane dzinoita musha hazvimbofa zvakaita musha. Go and borrow empty jars from the community. Kana wapiwa zvitini pinda mumba uvhare dhoo rako. Kurati pane pekuti ukaramba uchirarama wakavhara dhoo unoshaya zvitini. Pane time to open and time to close. Saka Jesu muunyanzvi hwake nekuziva kwake une paanopa example inenge iri bit weird kuti kutenda kwenyu kukasaita sekwemafarisi hamungapinde ushe hwaMwari. Kuya kuti ari kuti nyangu mafarisi ari wrong. Vane chinhu hwani chandaandastanda. Vari committed mukurasika. Vanoita nemoyo wese. Ngati ni muri ku right side munoita kunyozera nekakudherera. Enemy yako ine zvainogona. Zvekuti ukasava nemoyo wokudzidza kubva kwairi pane pamwe pausingagone kuraisa mulife nokuti that knowledge yakavigwa muenemy. I'll give you a scripture. Judges 7:7. Mwari anoti kuna Gideon, kana uchitya tora muranda wako Pura niende kukembe yaMidhiana. Unonzwa kuti vari kuti kudii? Gideon is an Israelite. Mwari vari kuti the only way andingakupe strength enda unonzwa zviri kutaura maenemy. Mwari vakadi kuti raise a prophet ikoko achakuparidzira kuti usimbe. Mwari vanoti kana uchitotya iwo Gideon tora muranda wako muende kukembe yaMidhiana. Unonzwa kuti vari kudii? Kuti there are times when God will use your enemy to strengthen you. God will release a message inobva kumunhu wakamaka but for your own good. Usatsamwe kana watukwa, tsvaga zvakakunakira mukutukwa. Pane rimwe gore pazvakandibatsira. There was a guy who used to preach here. Saka engo yake ndeyongoti ndingakadai.
Sadera akabata oili naita la basara pe mota ndaifamba nayo. Saka chimota cha chimanga manga chakafa chasi. I'm not a mechanic. I didn't know what any problem a chas. But if another two way papa, I didn't know one mechanic. That's the problem a chas. Nobody does that. Okay. It's a matter. So many people who don't by help who ukafamba ukatika gokore banana usati wagumbuka kuti indala chingoziva kuti chandadzidza mukukwaro gokore banana rinochedza kuitira next time ukaruona nozatsaletozivana une zvawakadzidza mukudona. Don't close the door nekuda kwepain. There are lessons you only learn in painful times. Ausingagone kudzidza in good times. Une chinhu zvaunodzidza better when you are broke, zvausingagone kudzidza when you are okay. So chona behavior yemunhu akambotambudzika inosiyana nemunhu asina kubvira ambotambura kana vakabata mari. Oza munhu akayakwaura indi kuda kudhora rokuenda kumba ukamutarisa sounozwa kuseka murume mukuru anga ashaya dhora, but kana wakamborishaya unoziva kuti inotambika. Kudada kunoita kushoma unoziva takabva neko inotambika inoshayika uri gentleman. So there are lessons you learn better in hard times dzausingagone kudzidza in good times. So my seasons never times in life achidaro. Why is for your own good and for your own better. Danger taita ndeyekuoperate under a closed door. Mukadzi anzi open your door, go in the borrow vessels. Kana wakudura mafuta, close the door. Which means learn to balance. Kana wakuita zvekunamata. Auendi nyika iyo. Lenga zvinoitwa nenyika. Why nokuti Mwari vakada nyika nokudaro vakaipa mwanakomana wavo. Kuda kuti kana wakavenga nyika wapotsana nezvakaitwa naMwari. Mwari vakada nyika vakaipa mwanakomana wavo. Kureva kuti pese paunoona chakaipa chaka the other side of it chazvakanakira. Rima rakaipa usiku hauna kunaka, but usiku hwakatova source investment nokuti kune vakagona kugadzira malights, kune vakagona kuita zvinhu zvinovabhenefita only during the night. Usiku hwaunorara iwewe kune vamwe vanonzwa kuti kukangovira mari yedu yakuita. Although kuri ku wrong side kuti vasikana veusiku parinonzwa kuti rikatovira basa ratanga. Mwari vanoti kuna Abrahamu vana vako vachaita senyeredzi. My stars, they only take advantage to shine during the night. Isaiah 45 verse 3. Mwari vanoti I'll give you the treasures of darkness. Which means darkness pachayo ine ma hidden treasures. Mukadzi anzenda nokumbira zvitini kana wapiwa pinda mumbovha redo. Kuti vhangeri rako gona kuri balansa. There is time to open your door. Kuti uwane ma empty jars. But there will come a time to close your door so that you can exercise shoko refaith. Nyika yakaipa. Asi munyika yakaipa mune zvimwe zvinhu zvakanaka. Mwari vaona kuti nyika yakaipa vakatsvaka mhandara Maria akashandiswa kuti atipe Jesu tiponeswe. Nyika yaipa pamazuva aNoa Mwari vakaudza Noa kuti tora miti yemugosheri. Migosheri inowanzomera munyika yakaipa inova iyo inoshandiswa pakugadzira the ark for men to survive. So pane kusurvive kune skill yekuti Moses kuti ararame paiuraiva vamwe vana vai vake vakaruka basket netswanda nemaridzi akasurvive akaflota muneyo river. Kureva kuti mai vaMoses vakava neskill necraft yekuruka basket rakaita kuti mukomana achengeteke. Haana kuchengetwa nengirozi kana nemweya. Skill zvakaitwa nemaoko amai vaMoses zvakapa mukomana kuflota nekuchengeteka. Dai vakati uyu ndewa mweya hatina basa nezvekunyika aiurawa. There is time to open the door and there is time to close the door. Tikavhura door ndakava vamwe vakakura nematelevision ekuti isi chechi yedu haione TV. Langa vari right kwete kuti vari right. Langa vari right. Why? Because during the old times my television stations aitwa on nevamwe vanhu isiri church. So vai broadcaster zvavanoda
But today, you can have a right to on a television and broadcast the preaching of the word, and people can be saved. So hiyo yokuti TV yakaipa message yanga yakanaka, but izvezvi yaipa. Why? Because you can own the channel and broadcast what is good. So we must open our minds. Tikaona how effective is the television. Kuti kana vana vachiona TV vanoita msikazwa kwa wakati wa maridzo haangaponere. Yeah. Chachatamita borrow from the world. Asima program avo. We borrow the television system and we broadcast our own. Chinobatsira. Sa church inowangautawa TV ndepanyika. Inogona kushanda kuti papari twanhu vakapona. So our problem, we are failing to borrow. Na nasi kune chechi isingade gitari. Asikana vachimba unoita magitari emuromo. Amana, improve vibe chana, just borrow the guitar. I make a laugh, but it's sure. That's how much I'm going with my instruments in the room. Vanu vakauza kuti gitara ite saka vanoita nemuromo mwana ite mitoita basic gitara. There are times zekuti ukaudza vanhu to improve unoita sekungoro kwaticha kupanduka kuenda grade 4 wabva grade 1 hakusi kupanduka kuimprove. Color TV haina kupandukira black and white, yakaya kuzoudza vanhu kuti shirt ndered yakumana maona black kwenguva refu. Improvement hakusi kuipa. Let's open our mind. Let's borrow from the world. Mwari vakatipa Jesu muchinji kwatiri takaveza, muchinji kwatiri many made, which means kuponeswa kwedu pa cross kune chekuita ne human skill, human art, and what we have been given by God. So church today tiri kuoperate under a closed door. Zvekunyika ndezvekunyika, kunyika ndeyonyika, tiri vana vaMwari. Yeti pani patofanira kuvhura totopiwa ma-empty jars kuti tidurure mafuta awande. Majazi wayo haasi muchechi ari ku-out. Saka kana gitari kunyika ririko, ritorei mobvisa biti yavo nezvavanoimba, torumbidza Mwari, toisa biti yeumwari. Ndakakura ndine pfungwa yekuti hosho ndedzemudzimu. Gamba kune vanhu vakafunga kuimbira mudzimu nehosho. Hakuna mudzimu wakasika hosho. Pandakakura ndikoti kuona panorira hosho so ndezvemudzimu. Gamba kune vanhu vakafunga kuimbira midzimu yavo vachishanda nehosho. Isu pakuberekwa ndokwatati hosho ndedzemudzimu. Why? Nokuti Satani wakapinda munyoka muGarden Eden. Bible hariti Satani wakasika nyoka, wakapinda munyoka ikafurira vanhu. Saka nyoka ndeyani? Ana ari kundipodza. Kana Satani akapinda munyoka, nyoka ikafurira vanhu, nyoka ndeya Satani here kana Satani wakapinda munyoka ikasikwa naMwari? Yes. So chinhu chikaabuswa, ngatione pa point yekuti i-abuse ye-right king for a right purpose. Kujeri kune munhu akabaya munhu nebanga, ine kumbani ne5 mapanga, ndinoziva kuti anochekeswei, saka ndisingasunga. Ndebeef kwete munhu. Abuse ne-right use gona kuzvipatsanura. Bhaibheri royo vorakana nevarungu vakatitorera nyika yedu, vakarishandisa zvisizvo, asi rine basa rinoshanda richairo. Ngatigonei kupatsanura zvinhu zviri tu. Chinhu chinonzi chakaipa nemumwe nhasi inyaya yekuti washanda nacho nenzira dzakaipa, ndobva ati chakaipa. Wasanobvunza munhu achiti mari yakaipa straight. Bai right zingaipe. Ukaziva zvainoshanda nezvainoshandiswa zvakanaka, unoziva kuti you need more. Yako ndeyekuti ukabata wobva watosiya mukadzi unorarira kuchinhoi wotiza nevana yako haina mbonaka. Kune vanoziva kuti inochengetwa vabereki nayo, kune nherera dzinoiswa kuchikoro nayo mari, vana vanobviswa school fees, anonidha more. Iwe ukaibata unotiza mukadzi yako haite. But pane nyaya hakusi kuipa. Saka Bible richiti the love of money is the root of all evil. The love of not money, love of kadiro. Iwe ukaida unouraya munhu,
That's the love of. You eat too much. Ukaida unabasa una respect ni wangu. Kana ni chembe uroho kwa ifutila mali. The love of. But hiyo manji ukaisa pa right use. You need more. Samwara jiri siliva nendera mandejo wangu. Anuziwa kuishandisa mushi. Sakachiza associate nayo. Hakuna vesi nuti mwara nuti mara ndabasa nayo. Ndakato imaka. Anutayo nde yangu. Proper or right use. So mukazi nyina ko yake. Yatanga yikunzi poro vessels kumbira jitini to society. So the way you relate with the people in the society, you're not gonna kuwakluka na key. Yekuti mwari unakuropa fata shakadi. Why? Because we are blessed to become a blessing. Purpose ya ropa fato. Yekuti wamwela zive mwari. Through yuwa wakomborerwa. Purpose ya ropa fato. Yekuti wamwenderera tiende kuchikoro. Nokuti yuwa wakomborerwa. But ukaona blessing inchi yapa uri. It causes harm and damage. I was going to say the right use. So mkati aganzi open door. Kumbira jitini. But nokuta yuwa mkati mporofita. Dinoazi yao kati yuwa mporofita. Kana tetiwachi porofita. Awatangi kenda awatauri kenao. Sabaganze nanu kumbira jitini. Ndoba haka omesero. Unokumbira animai jiti class. Ikanzi sokoro mashokaya. Ndatika na mruma kwa ari engineer yo hausi engineer. Jinini pise kwajo. Mruma kwa akatofa nonzi engineer. Hapa nama alagoe certificate. Ndawati mai wacho mai engineer mama. Tetwaenda. Unosara uri rozi chae. Rosemary Spanda chae asinaga na bepa 1. Nobody kwa kusondi nema tijia. Mai mwa Mrs. Engineer. So the way you know related ni abantu manje kana uri Mrs. Engineer. Ine nyaya. Sa mprofita tijana nokumbira jitini. Ma empty jazz. Wakuru. Ma empty jazz anabasa. Kurati wani wanao chimongwa mtu urasa. Shaka tupira mafika urasa. But kana wanze dauno shikumbira mwa muna kafatu ruchida. Akupe. Even she's nabasa. Why? Because amuna ukama wakanaka. Unyuma shini sinabasa. I relate this padai mwa kubasa upristono. Kule muna yone Friday itengeza so. Sawa iko na utipa utia. Utengeza masheta. Dinema skate mati maine Zambia. Tora imunozo ndipa yenyu kana after 3 months. So la tesa takatora. Daronde shanda na insinyora akaramba kutora. Tika munyendeteza tikataiwa wasiguru. Tora iko kuma skate kama kana Zambia. Zranza isinyo yakuti ziri kudura. Gogo yenya ako nokutaura. So peta mshauti wani muna ari muzvinhu zvake izvo. Kote tanya tochena ndishauti akachena ngambomira. So there are times yekuti Mwari zvaunoda kuti vakuitire hazvina kumbooma, akaoma ndiwe. Mwari zvaunoda kuti vakuitire zvakapfara zvisingaite, chakatooma ndiwe wacho nda kuitirwa. Why? Because vanokuziva muzvishoma kuti unoita sei. Saka muzvizhinji they know kuti tinenge tato amplify your character. Baba vati vakavimbisika muzvishoma Mwari anomutrasta nezvizhinji. So the way yauri kuita behavior yako muzvishoma itori simple yakuti zvikawanda unoita sei. Because kana uchinomuka kuchechi uchigara muturums uri busy neroom yako ukaropafadzwa nemba yese auchauya. Kana une small house nemari shoma iyo iyi. Shoma iyo bhasikoro rawinaro une small house ukaita pick up. Rara in race. Life yako yauri kurarama nhasi shadow picture ye's potential yezvaungaite mangwana. So improvement inotangira pazviripo pazvishoma zviripo. Go and borrow vessels kuomeserwa. And pane kumogomeserwa kuri pa the Lord's prayer. Lord's prayer not forgive us as we forgive those who trespass against us. That's a dangerous statement. Tiregererei sekuregera kwatoita ndo patakarambidza Mwari kuti regerera ipapo. Watu wanzoda kuti kana akuregerera akope kuno. Ona mbondinzwe. Tiregererei sekuregera kwatoita watopa mawani. Yauregerera. Unonyora pasi. Unijairira nganyora. Zoto wazo kujaira kechifota andiri kuona pesa. Vanhu vanonga kuti Mwari tiregerere sekuregera kwatoita
Wakuti Mwari akakupa isusu takuwara. That prayer line is very dangerous. Tiregerere. Sekuregerera kwamunoi kwatinoita isusu manje. Mwari kuudza Mwari kuti Mwari kana mafunda kundiregerera opa inini. Tsano tinokuwara. Muna matonda papa ndakaverenga ndakanzwa kuti right apa ndovanokuwarira munhu. Mwari afana kupa inini. Mwari ngaatondi operate semwari wake nenyasha dzake. Akakupa inini ndakuwara. Kana wapiwa zvitini wapinda mumba, close the door. So, kune zvinoda kudzidzwa nevanhu zviri kunyika. Vatofanira kuziva pekugumira nepekuvhara door. Kune style, dressing, fashion iri kunyika. Kuchena kwakanaka, style fashion dzakanaka. We need wisdom to close the door. Hairstyle kugerwa kuri right. Kune magererwa unofanira kuona kuti kana apa zvezvaipa. Vhudzi rikadimburwawo zvakadai sezvinani bado ukazongosiya akacheta. Pada kuvharwa dhoo pekusiya utufu. So danger yataita ndeyekuti takabva tatovhara dhoo zvachose. Kana mumba muvhare dhoo. Kureva kuti mukavatendera kuona zvamuri kuita, they will come with advice. Oza kune type yemunhu wekuti akakupa mari, anokuudza futi zvokuita nemari yacho. Ane power because ndiye akupa. So there are times yekuti kune vanhu vanofighta vision yako nekuti vane level of help yavakupa. Mazuva atainwa kubva shamwari yangu yaitonudzana ndakukweretesa ndiri munhu anita musoro ngatinwe. Wandipa ndanotenga hupfu kumbanja handiti munhu anita musoro nemari yangu. Yangu ka. Because there are people who always have a say nekuti ane zvaakuitira. Ada kukuudza kuishandisa iwe utota ndanotengera wefana chikafu kumba wotaodaita musoro nemari yangu azviite. Kana watondipa yakuside kuno. So pane time yekuti you need to close the door. Blind Bartimaeus paakati kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi ndinoyongoni, vakapindura havana kutumwa naJesu but vaitevera Jesu. Ngwarira munhu asina kutumwa but ari kufamba naye. Was ari kufamba naye anokupindura in time but iri wrong answer. Vanhu havana kunyanya Jesu munyararidzei ndo vakafunga kudaro. Vamuti nyarara, he cried out more. Kurati akaziva kuti musandivharire door, I will open the door. Say blind Bartimaeus, ane knowledge, iye ari blind. Ari kuona kuti pandati ndinzwirei ngoni. Zvinongoreva kuti Jesu ndinomuziva, ane ngoni. Saka word rekuti nyarara, harina ngoni mukati, saka haasi. Which means when you know him and know his word, you also know the way he answers. Yeah. Nokuti pane nguva yekuti unopindurwa nevanhu kwete naMwari. But nokuti hauzive Mwari, unongoti ndiye apindura. Why? Nokuti wakatodzidziswawo kuti Mwari unoshanda nevanhu. But kune vanhu vanozvishandisawo vachiti vana Mwari. I will repeat. Mwari unoshanda nevanhu. Asi kune vanhu vanozvishandisa vachinyepera kuti tina Mwari. So you need to balance the two. Vakaenda kuna Bartimaeus vachiti nyarara, havana kunge vatumwa naJesu, but vaitevera Jesu. So Bartimaeus wakaziva sei kuti havana kutumwa? Angati ndinzwirei ngoni. Saka paakanzi be quiet, akasecha message iyoyo, akaona kuti haina ngoni, ine rafu. When you know his word and when you know him, you know when he answers you. Ukatona matira kuti Mwari ndiri kuda bread, ndiri kuda motikari, kune inotobiwa ichitouya zvisina Mwari mukati. Inouya in time, isiri the right car. It takes wisdom to know kuti Mwari vapindura here kana Satani ada kundinyudza. Wanamatira mota kunouya mota kwete yabva kuna Mwari. Satani futi ane tsika yekupindura vanhu. Mukasaziva Mwari munobata mhinduro dzisiridzo dzaunotozoona kuti kozva zvada kutotambura. The blessing of the Lord maketh rich and add no sorrow. Ukaona yauya seblessing iri mota yekuti ufambe nayo uri mukati, iwe upedza mumazuva uchifamba uri panze payo wakatakura gearbox musaga, haizi. Mota inofanira kutakura wewe kuti wotakura mota. Ichi ndakachiona usati chichitaura. Uri munhu ari
kuna kuoga chakula shino. Pambata kuna gearbox pambata. Amini sio changu chakula. Wote hapa ndio chakula hii. Mati haruki chakula enda asukuzorora naye. Ruko wote ina matira utimwari vaiwe. Yo vaiwe isiriyo. But nekusezi lokuti mwari vanopindura sei. Unozotambira mhinduro isiriyo. So blind Bartimaeus ali chaakaziva. Kuti asi Jesu avatuma vauya vega kumana. He cried out more. Jesu paakazovatuma vakaenda vakati, cheer up, he is calling you. Izwi rinoita kuti azive kuti vatumwa. Vakatanganira kuti cheer up, fara. Why? The joy of the Lord. Mfaro uri mushoko raMwari. Kuna nanofunga kuti akana zvinhu zvaMwari sofana kugara kutoratidza kuti zviri serious kuchema. There is also joy in the house of the Lord. Vanhu vanoasosieta kunamata nemisodzi. So achinzwa munhu anogona kutopupura muchechi. Kutama dzangu, kunyika takambofara. Asi takazouya kuna Mwari. Samakazotsamwa. Anzi muriona tauya kuchechi so. Takambofara wedu we. Saka mauya kuzotsamwa ka. Amina kaudza kuti kana waya kwa Mwari so mawani. Kuchema nekutsamwa chete akufare munhu. So tuna maprogram yedu if fasting is good. But kunofana unge kune feasting. Kumboita time yekumbodyawo muchifara sechurch. Ukaona pasina program ye-eating ane fasting chete hamusi kubalance the two. Unotombofarwawo kuchechi uko. Tisacreate church inorwadza. Iwo marwadza akatakurwa naJesu pamuchinjikwa. There was a time 2017 ndaenda Cape Town. I had the privilege of going to lunch in the Mumchinda, so I attended South African national team and take home this. There was a friend of mine one night and I think some discount. The Uber driver Cape Town. So I'm going to contract to take over. I attended Cape Town Stars. So they end up lunch now. And it's in one check and the batter so. I tell her was my wicked or Angaja baptism. I'll be my friend. But I got a picture which I can't no notes. I would Mateo to discuss. And my pastor, I in the party 1. Mwari are desperate. Kuda mari yangu kudarika inini. Kwese kwa ndai enda wanawazandi niteko modisi. Bring your seat, bring your seat, bring. Sanda inzi wa mwari watu waka broke. Enda kuda mari yangu silaiti. Agana kundu present na mwari anu ndidao. Waka present na mwari anu kuda mari yacho. Number 2. Agana kupresent na mwari. Wakuti chinuko na kufara mkuna mata. Ata ingu tuwamu marwatso. But this time, Chala Zondi Pau Ndich, Teram Common attended Chechu. What can present a different God? Anemufaro, Anodowan, whether rich or poor. Kunomo Maruta Paris also in the Urubo Wango and the Kwana. Was announced to Kumina Baguti, Mariachi. I got happy Maria Mazana, you go to the Roa, you know, Kumina Home and Darika Moyo. Azora muzori tukuna matine one breakthrough apanda kamarika kati. Mwari you are very dangerous one wari poor. Very selective and dangerous. Ana moyo anati. Baba ramu not just. Chaimu pa kufamba chipore sana kujirani titi. He was moved with compassion. Jesu anga sina receipt book. Yauti mnana mkomano ya guys 1,000 seat atwele zokiti. Jesu anga sina receipt book. Moses, against the physician we are standing on the holy ground. Holy ground and every was fence naked. Ukipinda holy ground zeta kuna mtoto na Maria kadi. Hata ujwa kutupa holy ground. Anaunda kama na fence hai. Ndio raise holy ground. So kuna mumari kutaka present wa so. Unaona unachukua uyakao maito. Titine munu. Adogoro tumuntu anga siye. Kwedo ti anga itire munu wacho. Let's learn to balance the two. It's good to give and do things in the house of the Lord. But the truth must be preached. He's a God of love. I don't think that's whether rich or poor, educated or not, he loves us that way. I'm here as well tomorrow. Same time, same place. But let me finish this statement. Kana mafuta azara muvura futi to unotengesa. Urati mari yako ilikuwa ndo wambu valida to.
balance. Learn to balance the two. Kana uchidhila nenyika unonamata uri mukristu but mune zvakanaka zviri munyika zvaunofanirwa kuva nazvo nekuwana zvikubatsire mukunamata muchikristu chako. Jesu akakonzera kuti hove dzibatike. Luke chapter 5. Cast your net down to the deep. Vanhu vakabata hove dzadziridzei dzekuti ana Peter vatengesi. They were in business. Jesu ana kuti aiwa kana ndikuparidza ndiri mubhoti rako so waona nhaka kudenga. Aiwa akazoti iri timu haridi zvenhaka yekudenga dzoda fish. Bata iwewe vakomana. Jesu anobalansa the two. Minana iripo vanhu vachidya hove dzavo. Pachokwadi ndechekuti 2 Kings chapter 7 Elisha panoti mangwana nenguva ino flour ikatsetseka ichatengeswa shekeri rimwe chete pagedhi reSamaria. Yanga iri breakthrough after a famine, a siege, but munana wakataurwa wakadhiklewa naprofeti wanga une price tag. Haana kuti mangwana nenguva ino muchadya zvakanaka pagedhi reSamaria. Akati flour ichange iripo, bhari ichange iripo, asi ichitengeswa neshekeri rimwe chete. Kuti breakthrough ichauya, but you need to have money to enjoy the breakthrough. Which means breakthrough ichiuya, make sure you have what it takes kuti ugone kupinda breakthrough yacho. That's why tichibalansa the two. Mwari achiita minana, munhu achiropafadzwa zvaanobata, mari ichibatika. Kuti hazvisa zvane basa rese tikuenda kumusha kunodzorora, hausi kuenda nhasi kana mangwana, uchaenda after 20 years. Uchiitei? Learn to balance the two. Open door, they close the door. Usavharire door kuma issues ari mu physical realm. Nyika zviri mu physical realm ndo zvayo, zviri spiritual ndo zvemba yaMwari. Saka kana makudura mafuta muri kuita act upon the word of faith, close the door. Nyika I understand the faith. Kana mada kutengesa mafuta I see word of faith ya marketing, open the door, sell to the world. Saona kuti mamissionary vanichinja vakabata vauya kuzoparidza vhangeri, vaivaka zvipatara nezvikoro vachizviitirei. Structures on the ground ari physical realm, they are also a blessing kuvanhu vari kunamata spiritually. So Solomon zomona chiti machechi mazvani ada mari straight dzedu dzekudhara vataure zvemari. Research yako iri poor. Let me show you the richest church so far, the Roman Catholic. They own a city known as Vatican. They own properties, schools and hospitals throughout the whole world. So you know to ukabisa pondo yako hataureza kwanda. Iri kwa kudhara. Emazana, bazanaisa. Mukuru. Kune ma church ane ma business, alright, ane muno mZimbabwe research iridiki paAnglican. Unozaira kuti parliament inorenta kuAnglican, area chese chende chaAnglican. Parliament inopota ikisani kuAnglican ipapo. Unoti unongoipinda uzoziva zvakawanda hapo, ndangokupa tip. Anglican ine bank. Ida itaureta zvemari. Vane source inogenerata income zvekuti kutaura yako kuwaste time. Mbuya yangu ndozvavandiitira mbuya yangu wanga uri kusalvation. Zvikuru dzese dzamakupinda uri kutoti salvation ida haina kana problem nezvemari bati tinobvisa anonzi macartridge edu. Ambuya yamuri kuti salvation ndo ine chipatara chinonzi Howard. Chipatara chii? Vanhu varapwe neminamato vanobhadhara. Chikoro ana Bradley Mazoe Boys is Salvation Army. They own schools. I would teach them prayer. They pay school fees. It is written Amazon in Shomai. Then it's not an Chikoro and a Kineshi. Upon the Marab. When you know by Seri, what in City Yakuman to walk a very what door, I will not want at the other side. Let's learn to balance the two. Dori no vurwa wokumbira zvitini. Dori no vurwa durura mafuta. Dori no vurwa kutengesa mafuta acho.
ukagara wakavhara dhoo pesa unachaoneka unachaonowana unachanogona kusvika vanhu vakura vakuziva kuti tione television channel tichiparidza vhangeri zvakanaka wai nekuti nyika inobrodcasta zvayo vana vachitichiva musikanzwa ngatitichevedu tane malicense ematelevision yekuita zvinhu chatinoita borrow from the world itelevision system chatisingaite borrow maprogram tovhara dhoo paprogram toisa marichi kana iri radio tobvisa program dzavo nemusic yavo toisa worship nemarito. Let's learn to borrow from the world and close the door to the systems of the world. Mwari chavakaita borrow kunyika chii munhu vanhu vatadzira mwari mwari vakasarudza mhandara Maria aitova munhu kuti abereke program yeCalvary. Chatakapiwa naMwari ndiJesu chatakaprovidha cross iri many made. That's why sometimes I joke this way. Ukaona munhu achidai haisi picture yekunamata akanamatwa akaenda pacross haasi cross. Cross imany made yakagadzirwa nevanhu. Kana uchitodai uri kuita zvevanhu hapana chekudenga chaurikuita. Research yako nyatsodzidza. Sometimes kuresearcha kurina hakusi kupanduka kungoresearcha kuti chiiko chinoitwa so muchinjikwa chii chinhu chakalezwa nevanhu. Haasi Jesu akaintroduce the cross. Jesu akatorererwa pacross yaiva a Roman system to execute criminals. Kuna saka tona nembavha dzakaenda pamuchinjikwa hauponesi. Ende wese ukazoita 3 wakutoita yese. So I'm done. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace and your favor. Grant us the wisdom to open door and to close door at the right time, at the right season. In Jesus' mighty name I pray. Amen. We meet again, same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you.